Nyika Yangozara namaInstant no do, instant coffee, instant milk powder. Everything is instant. Saka kuti munhu achadzidza kuti kune zvinhu zvinomirirwa aachagona. That's why makuona kuti munhu akangoenda ka1 kundotora license akangotadza kubudirira akutotsvaka munhu wokubhadhara. Because vana vedu havana kudzidziswa kumirira. Vakutoda kubhadhara nematicha maexaminer kubhadhara pasi examination chaiyo. Vana havana kudzidza kumirira. Vanoda mashortcut. Chero akaenda pabhodha wangoona mweya wokungogurira. Hapana nature yokugona kudzidzisa vana how to wait. There are things that are necessary for you to wait and not to cut corners. Munhu akangosvika chero pamapassport panongotorwa mapassport anoti hamuna mumwe muchiziva here pano passport inoda mumwe munhu anozikanwa here ngopinda kamukiwa. That's why corruption is rising, because vanhu havana kudzidziswa kumirira pazvinhu. Angoita business nhasi akutotsvaka kuti dai ndatowana ari mamiliyoni akutsvaka nokutenga nekubhadhara. Kunhu kungoita zvinhu zvine chitsotsi mukati, because people are not patient enough to wait for things. Mweya uri padhuze nekugurira ndewekuba nechipfambi. Atisati paside newo akunyarara, because haadi zvinhu zvinononoka. Saka muchiona kuti vana vazhinji vakunetseka, haatogoni kumirira Mwari. Akangoona zvinhu zvikangononoka so akutotsvaka umwe munhu anomushandira. Dai wanga uriwo murume anogara pabeside anoita 38 years, vamwe vachipora iye asiri kupora, vamwe vachipora iye haasi kupora, but haana kubvapo achingotenda kuti one day my day is coming. Why can't you believe that one day things are going to change? One day things are going to be better. One day I will also drive. One day I will also wait. One day I will also hold my baby in my hand. One day I will own my own house. Why can't you believe that one day you will be celebrated also? One day you will smile. Say amen. Vana vanoda kutodzidziswa even kudanana pachavo. Kune dzimwe mhuri dzina makembi kunge mapolitical party. Zvimwe zvikonzerwa navabereki vacho vanokombeya vana. Kune vabereki vamwe vari manified. Vanongoti akangoona nemari vakutomuda kupfuura asina. Vachikangana kuti vakapuwa mwana asina mari. Mwari acho akauya akatofumbata zviruoko zvake, makamvura maoko makaona pane chinhu. Akauya akabata mari. Kune vana vakukombeswa muzimba. Mwana wako kana asati abudirira usati wapedza basa. Keep on encouraging your child. Keep on encouraging your child. Aikona kuti ukaona mwana adzoka nereport raafoira kuchikoro zido for moon. What are you doing? Saka asara acha-encourage mwana ndiani. Zati mwana wangu, there is more time. You are going to make it. I'm going to look for another teacher during the holiday. You are going to start. You will make it. Mama nhasi sadza rangu audye kurara panze. Ukaona kuoma kwese ikoko kuti sadza rangu audye nokuti wafoira wakaza ime hatina kumbogona makabata kana newspaper chairo. Zvebhuku chaizvo hamutombozvidi. Zvenewspaper chairo. Kuoneka makabata newspaper chero regore rapera. Kuverenga chako hamudi. Kana vana vakarwa vanounza misodzi kumubereki. Imagine uinewe mwana Cain auraya Abel. Imagine uinewe una Esau ari kudzingirira Jacob. Unoziva here kuti ukaverenga chapter yeprodigal son. When the prodigal son paakawana pfuma akabva akumbira kubva pamba. Kuti wangoona mari akatobva ashaya atoona kuti baba vana basa vaenda. Kune shashawo dzoti dzikaibata dzinoitwa vana Mr. Harare dzina basa navo vabereki. But ukaverenga shoko raMwari unozonzwa kuti